tinozviziva kuti muroi wakavengwa kunyika, nokushechi muroi wakavengwa. Vanhu vanoshamba basa nokumuroi, vanhu havana mberi kuda kwemuroi, vanhu vanoita marombe noda kwemuroi, vanhu havasi kuwirirana mafemili noda kwemuroi, vanhu vari kufa zvisinganzwisisi noda kwemuroi. Saka kune munamato musi wa27 na28 April paLusaka paHighfields apo pane munamato wevaroi. Uyai muone varoi venyu, uyai muzive zvamuri kuitirwa navaroi venyu, uyai muone shamhu yemuroi ichikanwa kumuroi wako kwauri ikoko. Zimbabwe yese matimana nyika, uyai tisangane ipapo musi wa27 na28 April. President Macron uri kuvatuma kuita basa rakakura zvikuru sei munyika muno. Munamato varoi, nokwadi varoi hokoyo. Kana makangotsikana masvika paLusaka paHighfields mukasangana nachiremba, zivai kuti varoi venyu vakutodedera, zivai kuti varoi venyu vakuparara, zivai kuti varoi venyu vanenge vakutsva, vakuzwa kupiswa. Ngatisangane koko muri Zimbabwe. Varoi ngavasatijairira, varoi ngavasatijairira, varoi vava tinovaziva kuti imamu vadini nandivati. Saka kana usingadi muroi, kana usingadi ushupwa nemuroi, uya tisangane pamazuva magirasi musi wa27 na28 April.